Masquera saying Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garo ka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe takuigira inyaya iri kupisa ma streets of social media nyaya buditswa chinza zvinakumira mushe for the Mutsvangwas Zimbabwe zvikunzi the continued incarceration yemwana wavo Neville Mutsvangwa yakonzeresa kuti Monica Mutsvangwa awanikwe achiita ma spikes in blood pressure hanzi abatwa BP hanzi she's now worried nekupinzwa kwaita mwana wake mujeri. One of my ex-users ari zvakare political analyst Majaira Jairus akabuda pa ex-endo yake achibudisa this information achiti Chris Mutsvangwa says the continued incarceration of his son Neville Mutsvangwa is putting a toll on his wife Monica Mutsvangwa's health. Monica is reported to have been having spikes in blood pressure. Neville was arrested nested apparatus yakaba muhondo. Zvakabuda zvitaurwa naMajaira Jairus, another political activist Kerina Mjati kabudawo zvakare chikomenta on this issue yekurwara kurunzi kuita Monica Mutsvangwa nenyaya yemwana wake ari mujeri. Kabuda chitaura iye achiti good morning Zimbabwe, dear Christopher Mutsvangwa, while you mourn about Monica Mutsvangwa having increased bouts of highly blood pressure on the thoughts of your morbidly obese son Neville's continued incarceration at remand, please kindly advise your family doctor to either increase the dosage of whatever BP medication Monica has been prescribed or try an alternative medicine to the already prescribed. Our people are being affected by blood pressure due to the increased financial woes facing them. Our people are even dying of blood pressure due to the fact that they cannot afford the medication. All this thanks to your entitlement and looting in government, whilst abusing ZANU-PF to destroy our people and what Zimbabwe is capable of. As of Monica, I'm pretty sure her blood pressure is a result of her own unwise lifestyle choices, unlike our impoverished people of Zimbabwe who have no choices. Monica, her situation can be different if she has a new approach to her lifestyle and repent from looting, money laundering, or stepping on extra darkness. Mnangagwa stores saving her son from being a criminal who ends up in a jail bed. I'm pretty sure if all the above suggestions mentioned are considered, Monica might save herself from having bouts of high blood pressure since she is a crybaby. Taurwa na Kerina Mujati on this issue Zimbabwe. ZANU-PF spokesperson Christopher Mutsvangwa kabuda admit his family is going through a difficult time nekuda kusungwa kwemwana wake Zimbabwe. Akabuda achitaura during an interview yaakaita local radio station over the weekend. Ataura iye achiti obviously as parents we are going through extreme difficulties, but we have the fortitude, and akaemphasize achienda mberi achiti is going to let macourts aite basa ravo Zimbabwe. Neville Mutsvangwa ari kuaccuswa nenyaya yekuchinja mari zvisiri pamutemo pamwe chete nemoney laundering. Zvokunzi zvakare pane ma-additional charges akaiswa pamusoro pema-charges yaya ekushandisa kwaaita Starlink. Arunzi akaonekwa nemakit ye-Starlink. Vamwe vakabuda vachiti akavharirwa mujeri so that haofe competition kuna Wiki Nochivayo uyo akapihwa a deal re-Starlink licensing recently without competition. It is believed kuti Neville Mutsvangwa was the first person to seek partnership the Starlink Zimbabwe, azvokunzi akavharirwa panze chibva akawanikwa achipiwa this deal. So kutaura kwatiri kuita ari mujeri Neville Mutsvangwa, nyaya yake yaifana kunzvikwa musi weMonday, asi zviri kunzi the judge uyo aifanira kutonga case yake ari kunzi akastepa down
from handling this case. Story here actually she felt intimidated nekudedzwa kwakaitwa ku-State House kunzi Monica Mutsvangwa President Emmerson Mnangagwa na ziyambi vakaonekwa vachidedza this judge kuti vachimubvunza about madelays mukuendwa kwekesi, so zviri kunzi akastepa down akati nyaya ngaidzoserwe kumagistrate court chiraidzo kuti Apihwa Mutongo acharamba ari mumujeri nyaya ichiunzikwa kusvika musi wa30 May muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoona sei nyaya iyi, tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Well, this is a matter which is before the courts. Let justice take its course. We obviously experience we are going through extreme difficulties, but with the fortitude we've seen both the mother and the father, we've seen the product of this Zimbabwean revolution. We have the stamina to bear it all, but I'm also confident that his siblings will always be as strong as their brother who is in the courts. But we let the justice take its course. Ndofunga mangozvinzwira muri Zimbabwe Christopher Mutsvangwa achitora iye achiti iye and his family they are in a difficult period, so zviri kunzi a judge aifana kutonga nyaya iyi kuhigh court akadropa this case. Mushure Mekunge akadedzwa ku-State House kuri kunzi kwakuna ziyambi naMnangagwa pamwe chete naMonica Mutsvangwa kunzi akaenda ikoko akanobvunzwa about madelays enyaya iyi. So zviri kunzi Justice Esther Muremba avo ve-High Court avo ve Harare High Court vaifana kudeliver judgment musi weMonday on bail appeal yaApihwa Mutongo. Vakabuda vachitaura vachiti she had not received a full record of proceedings from the lower court. So zviri kunzi vakabuda vachitaura vachiti I'm rescuing myself for personal reasons. Ndozviri kunzi zvakataura the judge musi weMonday vachidropa this case. According to the Zim Live yakabuda achitaura vachiti Justice Muremba vakabuda vachitaura the Judicial Service Commission achiti she felt intimidated. Mushure Mekunge vakadedzwa ku-State House musi Wednesday last week mumeeting iyo yairi kunzi yanga naPresident Mnangagwa, Justice Ziyambi pamwe chete naMonica Mutsvangwa. So zviri kunzi paakadedzwa, according to a source yakataura neZim Live yakataura iyo ichiti President Emmerson Mnangagwa akabvunza the judge to explain the status of the case, and of which the judge wakataura ivo vachiti she felt uneasy after vakabvunzwa this question. Muri Zimbabwe the source iri kunzi yakataura iyo ichiti she still explained that the delay in delivering a ruling in the bail application was a result of receiving the record from the magistrate court late. Mnangagwa listened to her explanation and concluded that her actions were above board. He also said as a lawyer he respected the independence of the judiciary and the judge was excused. Those are kunzi zvakaitika mumeeting yakadedzwa this judge. David quoted akabuda achicomment achiti I'm shocked by this. If the judge had personal reasons why she could not deal with the matter, that should have been disclosed at the hearing itself, and she should have rescued herself then. An accused person who has been denied bail to date now is to spend further time in custody whilst a judge is allocated to the case. If the new reasons why the judge cannot deal with the matter has arisen since she first heard the matter, then those need to be disclosed to the accused counsel. Anything else is the antithetics of justice. Zvakabuda zvitaurwa naDavid Coulter achikomenta on this issue. Ndonyaya tatavigira muzvara nasi, tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.